kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHaterare 263 pano pachange chikuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika ino yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel, kusubscribe mahara woturn on the notification bell, uyezve malikes enyu akatikushira zvikuru zvinobatsira kuti video rineri ringe richionekwa nehama neshamwari vanenge vasati vaona this video. Nyaya ndinobatira muzuva ranhasi inyaya yembavha. Mbavha idzi dzanga dzaba bombe. Kuba kwavaita mombe baba mombe 2, asi pababa mombe idzi vanga vane Honda Fit. Vari pakati pekutiza nemombe dzavanga vaba idzi, Mwari apindira. Tototi Mwari vapindira, chero zvavo vakuvara, get well soon, asi muchasungwa. Mbavha idzi dzaba mombe dzatanga kutiza nemombe idzi. Vari pakati pekutiza vaita head on nekombi. After vaita head on nekombi, proof yekuti ivaba mombe yabva yabuda, ende zviri kunzi mombe idzi dzanga dziri mubhuti remota. Zvaitika izvezvi manheru anaya. Ndinokumbira kuti zvatinofunga mucomment section after wapedza kuona this video. So usaskipe kana wapedza kuona video iri. Ndine nyaya futi yaDouglas Monzora. Tinobatanidza maclips aya kuitira kuti muwane proof continues dzakati wandei kubva pano paHaterare 263 nguva nenguva. Guys, motikari yaita head on ichidhonzana neimwe motikari, asi yazosvikorova Honda Fit yanga ine mbavha dzemombe. Honda Fit yanga yakatakura mombe dzanga dzabiwa, yanga ine mombe mbiri. Matsotsi akuvara iwaya, idzo mombe dzacho idzodzi. Iyo wani mombe yacho yanga yabiwa, then imwe yacho iyi dzanga dzirimo mukati dziri 2 matsiru, imwe tsiru racho. Reporting live ndi Boss Scorpio now. Next update inyaya yaDouglas Monzora. Douglas Monzora anga achishandisa ofisi yanga achishandisa mutown. Zvaanga achishandisa ofisi yanga achishandisa mutown zviri kunzi akatadza kubhadhara rent. After atadza kubhadhara rent yeofisi yachishandiswa naDouglas Monzora, adzingwa ipapo zvakanzi ibva hako neofisi yako. So inyaya iri kutenderera masocial media vichinzi chiko chikuitika naDouglas Monzora, tichitoti vamwe vanhu vane mari, izvo ndo vari kutambura vacho. So Douglas Monzora chikwereti changa anacho ndeche 3570 ndo chikwereti changa china Douglas Monzora chazokonzeresa kuti iye adzingwe paofisi yaanga achishandira mutown. Ndinokumbira kuti zvandofika mucomment section pamusoro penyaya yemaupdates aya. Ini saHaterare 263 ndicharamba ndichikuzivisa nyaya dzezvinhu zviri kuitika munyika ino yeZimbabwe nguva nenguva. Ndaenda, much love.